Pamusoro ichangamira. Eh, ndakabatwa mukadzi wangu anga na Clive Chibada mumachina zuva 20 mukadzi wacho akatakura mabhegi ake akaenda nemukomana. Pamusoro yechangamira, chekutanga ndokumbira regero nemukomana. Shuwa mukadzi akawanika mumba pangu, but nenoizi yakazoitika vakomana vanondiwanisa mukana wekuti nditaure kuti izvi zvaitika. Mukadzi aidonana neshamwari yangu ndaigara naye. Shamwari yako agara naye? Ndaigara naye. Saka zvakazoitika ndezvekuti mukomana ndakwanisa kutaurira naye ipapo. Pakazoitwa musangano ndobva ndadeedzwa futi. Ndasvika pamusangano ndobva ndataura kuti haa zvishuwa zvinhu zvakaitika. Ndakamukumbira regero, zvakakumbira kandikuita kuti haa munhu akawanikwa mumba pangu asi munhu andanani nemukomana ndaigara naye. Vakomana ndopa vakatotanga kutondiataka nekutondirova. Kubva musi waitika nyaya yacho akabva aenda, anogara kuSerengeti. Inini ndaigara naye nekuti angatomukumbira kuti ndikuitira distance yekuzouya pabasa. Ayo aita zvekufilisa magasi pakakontena kari pakuno chaipo. But pandakasvika vakuende akakakira mukadzi wangu mumba, iye ari mumba make. Ndichisvika pamba ndakatosvika ndichitomukumbira, ndakatikumbirawo kuti ase kutsvaga mukadzi wangu, kubva nditi mira ndimbopei ariwo. Ndamira ndakatoona kuti haangasi kuda ndipinde mumba, tikanzi bada ndonda ndakutipinda mumba, tikanzi wapinda mumba mukashaya mukadzi wako tikusvitsana parefu nemukomana. Izvozvo Asi munhu ane nyaya handingazomupikisa hangu zvakawanda, asi inini zvakaitika panyaya yacho iyoyo ndizvo zvindataura. Ini chandakamurambidza mukomana ndechekuti vasaite se vasa because uyu aida kurova mukadzi, ndobva ini ndazviramba. Ini ndakamuaya mukadzi zvishuwa mumba anga akapinda. Wewe maite muri tumba macho. Zvakaitika inini shamwari yangu ndaigara naye, saka inini ndandiri mumba ndakatorara. Kana wazofunga kuti mora takurwara kakura, unotsvaka shamwari yako igadzika muise mombe dzake ina. Handiti uri chikomba? Kana usi chikomba, Ndotora. Mukomana waigara naye anouya otsikinira mhosva toirovera kumuridzi. Tingaweste nguva pana unje chikomba. Zvese hauna kuramba. Dai ipapa wanga wakangwara waitouya naye muda, manje iwe wabva wamusiya, wamusiyirei shamwari yako? Hai, ipapo ndipo ndatinatsa kubva musi wakaitika nyaya ina ndisanda muno. Saka yakurova iwe. Muisirei mombe dzake. Ndinokuwanikwa uri mukadzi mumba. Unosaina. Muisirei ma $300. Mwedzi uchipera zuva 30 mufana wangu uchisaina. Tinoda mombe mbiri 600 ichiuya kuno. July achipera uchiuya nemwe 600. Tinochema. Chemo ndinacho. Indaida kupiwawo mukana kuti ndikwanise kuuya naye mukomana wacho. Ndakupa unaanza 39. So 29. 30. 30. But mari chengeti, gadzira mari yako chacho. Ngozati zvese zvichataura mukomana anenge asina kuuya kurura. Iwe chaunoita kana wamuwana ubva wamuti shamwari pari kudiwa mari ndakachajwa so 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 so, motouya makabata chi mari yacho. Handida kuti wakaripire mhosva. Nyaya ndiyo ndiyo. Imombe ngani? 4. Mari ndiyoyo 600 zikuda musechi 530. Tinongochinja zita chete chisarapo. Kana vasawanika zvinhu zvaitirwa. Tobhura iwe. Ndinokuwanikwa nemukadzi wemunhu mumba makavharirana muri tu. Tipe vamwe.